HE Vakuru, who's on a nationwide tour of the country's construction sector to gauge development and capacity utilization and excellence, was recently invited to the Senton Resident project being aided by the Bamlo Construction. The Bamlo Construction site manager accompanied Vakuru for the whole site tour. Vakuru listened to the brief report from the Bamlo Construction site manager about the building of the double-story foundation and delivered his speech. Arriving at the site in his motorcade and security team, Vakuru was welcomed by the Bamlo site manager and went through a sanitization process before taking the tour in a bid to curb the spread of the COVID-19 virus. Vakuru also managed to assist the construction team in casting of the foundation to show how teamwork achieves goals. Bamlo Construction is one of the best when it comes to residential and commercial property construction in Zimbabwe, with its operations spread out throughout Zimbabwe and neighboring countries in the SADC region. Oh, chokudya ndizvo woman ani munoziva kuti nhamo yemuri weri kunetsa nyika yose kana kwedu kwetiri kutotinetsa uko uzi kuti unorya mberi handiti Bamlo also offers free consultant services to clients before construction, as well as being a one-stop shop for all hardware material supplies, from timber and cement to bricks and window frames. As you can see, isikara kwedu taitamba bhora rezvidhina bhora rezvidhina ndotakatamba kare handiti ikava mabhunu achimuno tichanzwana titrabhabhula zvokurai mabhunu ndaisikamaninyekawa zvidhina kana kuedha ndoedha inyaya yekuti ndokanganisa basa renyanga bata mukomana china chedu chatapuwa kanacho tapuwa handiti. In areas of water shortages, Bamlo will also help with bore drilling before construction. Tabuya pano nemukomana Joel Kamasi handiti vachitaladza Bamlo Construction gaindivimbise vanhu kuti namapolisi ehurumende atinga kuti tipaona mabasa employment handiti broad based taona pana vanhu vakawanda chaivo vari kushanda vari kubata nyika vachivaka nyika yavo, nyika yaJehovha, nyika yarifa handiti zvifambi zvakanaka. Saka hai viye vane inoi pay as you go, kureva kuti vari kuti ivo unogona kubhadhara 50% vachishanda uchitsvaka, vachishanda uchitsvaka, vachingonopedza iwe ngori kubhadhara handiti. With Bamlo, you can pay a 50% deposit for each construction stage, with the remainder being paid after stage completion. Vakuru finally commended the work that is being done by Bamlo Construction in promoting the construction of properties in Senton and in Zimbabwe at large. Vana mabricks ava vanavo avanogadzira kureva kuti ivo zvose zvaungada vanazvo handiti, ingava cement, ingava reinforcement, munokai handiti maraw materials ese vanavo. Saka hai ipapo ndafara saka ndoda kuti ndikuimbisei kuti isu sehurumende yenyu tichivaka nyika yenyu, nyika yarifa. Ndataura namaizuru tikati haibodo parliament tatakapa vasiri vomuno asi bodo chapavo muno vedu handiti chero kuri kuipai pasa rakapavement koga munongopevha handiti tonamira kuti Bamlo. Saka hai kwamuri ikoko Bamlo chingwingwinyo, chigwinyiso, chipaduro, chikarakata, ngaravati, ngwiriviti, yamakwiriviti. Munogona very good. Handiti vuenda fara naki. This has been Mujgare Dobu, Senton, Harare. Hai, saita wakomana kuite. Ya utinda mimi image. Ya nakulinda nani. Tatasiya kashi ndona ndoni ndinaga. Ichibaro zakonkomana.